Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chatunga Mugabe achinyomba ED Zanupf na Wicknel anyora iye pa Xbox yake Twitter achiti iye in Zimbabwe it's hard to thrive in music industry unless if you are good at leaking magaro embinga nemadhara eZanupf. It's sad to see that talent going down the drain, but at the same time it's hard putting all that effort and at the end of the day you have nothing to show for it. And say Wicknel angachinyomba Zanupf munokuziva mega Zanupf ringotengera vanhu mota ichishandisa seWicknel. Saka ndozvachitaurwa naChatunga because vanhu vari kutengerwa mota idzi vanhu vanoimba ngoma maartist emuZimbabwe. Mukatarisa vana Japreza vakatengerwa, vana Sulu vakatengerwa, nezvikatengerwa and muridzo naMatthias Mere, the list goes on. Vana Fantani vana A-levels vada kutotengerwa, vakawandisa vanhu vachatengerwa obvious. Asi Chatunga zviramba nevamwe vanhu vazviramba vakawanda vakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati it's money laundering mudhara, so you will see a lot of this muzaya. It's a well-oiled scheme to clean the money. That money being spent is ending up somewhere in a foreign country. Ari kudedzera kuti apa imari dziri kuti pane chitsotsi nechiitwa inonzi kuklinwa kwemari. Munongoziva mega Zanupf nechiita chitsotsi ndozviri kutaurwa nevamwe vanhu. Aripo mumwe munhu auya akati imbavha ticharamba tichimusekera iye munhu achiita zvinhu zvisina nebasa. So guys, handizivi kuti munoti kudii because Wicknel ari kungotengera vanhu vakawanda zvazvichiita kuti vanhu vabvunza kuti ko iye anomboshandei, panomboita basa rei kuZanupf, because vanhu vari kutengera vanhu vamaartist, vanhu vari kuchema vachiti ko sei asingatengeri vanhu vari kutambura muZimbabwe. Thank you so much. Don't forget to subscribe.